Mwakadiva zukuru, ndinokuchingamidzai kuchirongwa chengano naShumbaris. Tisati taenda kumberi, ndoda kukeuchidzai kuti mubate subscribe button kuitira muzosangana nedzimwe ngano dzinonakidza kunge ino. Rimwe zuva gunguo akasangana nenyama yake yakanaka yakanga yakatsvukira. Ndokuitora ndokukwira mumuti. Panguva iyoyo kwakabva kwauya imbwa. Imbwa uyu akanga ane nzara yakakura zvokuti paakaona nyama yagunguo akabva arwera rute, akatarisa mudenga. Pfungwa dzake dzakapishana kuti zvinondoita sei. Akafunga kuzano rekuti chiregai zvino ndirumbidzei gunguo, pada angandipawo nyama yake. Akafunga ndokutarisa gunguo akati, gunguo, chokwadi ndaka handisati ndamboona shiri yakanaka kunge iwawe. Ona, tarisa uone mambava ako. Mambava ako anotsvedzerera kuita zerere chairo. Ona, tarisa nyangwe muromo wako. Muromo wako wakanaka kudarika zvose. Gunguo akaita manyawi nokunzwa izvi. Akada kutora nyama yake kuenda. Asi imbwa akaramba achimurumbidza. Akati, chimboteerera zvinai gunguo. Iwe ndakanzwa kuti unogona kuimba zvakanakisisa. Chimbondiimbirawo. Gunguo akatarisa imbwa. Zvikanzi, ndakanzwa kuti nyangwe tsuri yakadii haigoni kuimba kunge iwewe. Panguva iyoyo gunguo akafunga kuimbira imbwa. Paakangonovhura muromo wake, nyama yakabva yadonha. Imbwa ndokuti, Mwari mandigonera. Ndokutora nyama iya ndokutiza nayo akananga musango. Gunguo rakasara richishungurudzika. Ndokufunga kuti zvino ndoita sei? Ndasiya vana vangu vane nzara. Rakadzokera kudendere kwake ndokuwana vana vake vachichema nzara. Ndipo paperera rungano rwedu. Ngatiyeukei kubata subscribe button tosanganazve pazvikamu zvinotevera.